African Apostolic Church Apostle of Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hetfield, Harare. Tinokukokai kugumano reGweru District richaitwa musi wemugovera 9 October 2021 paMukoba Primary School Lower Gweru kutanga nenguva dza10:30 kusvika 3 p.m. richapindwa nemaguta anoti Shurugwi, Gweru neKwekwe. Vanorwara vanoporeswa muzita raJesu nekutenda. Mark 16:15. Tine mufaro mukuru kukuzivisai kuti pagumano iri tichange tina Bishop Cheta nevatungamiri veMidland South Province. Kuti munzozvizere, batai Gweru District Secretary Evangelist C. Mutokoi panhamba dzavo dzenhare dzinoti 0719447700, Reverend Revesai panhamba dzavo dzinoti 0714220965, Bishop Cheta panhamba dzavo dzinoti 0772814283. Ndini wenyu munashe Kristu Jesu, munyori 8 richoka.